Makadiko muri Zimbabwe kumativana enyika kwese kwamungadai muri zita ndinonzi DJ T1 right. Mufaro wangu ndinokugamuchirai pano paTichCatch MTV apo patinenge tichifambira nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere right. Nhasi tasangana nezvatasangana nazvo ndaingotaurirwa ndichingoita zvekunzwa ndichiramba, but nhasi ndazozvionera ndega nemaziso angu. Pane chiitiko chaitika kunoko zuva ranhasi mufunge chinoshamisa. Pane mwana akamomoterwa nenyuchi mushure mekunge aba mari pamba paanogara ari muzukuru, mari inosvika iyo 9,000 US yaida kunzi itengwe stendi. Asika munhoroondo yataita isisu namai ava mafambiro aita nyaya iyi, mai wengu wari kutaura kuti venge vaine mari 9,000 yawaida kuti watenge stendi yongo wapiwa, saka mari yakangotsakatika pamba. Amai ava munhoroondo yavo vachitaura vanoti ivo muzukuru uyu amomoterwa nenyuchi taigara naye pamba, washaya mari amai, wakaita tsvagiridzo yekutsvagawo vanhu vanobatsira. Ndiani anganibatsira wakomana ndashaya mari, mwoyo wenge uchiwira, zvakaoma kurasikirwa nemari inokosha 9,000 US. Wakabva wasangana nenhamba dzasekuru Musunda Gore. Sekuru Musunda Gore wakati aiwaka muzukuru, iuko ndokubasa kwedu ndokumunda tinosundira nyuchi sezita rangu kunzi Musunda Gore right. Nyuchi idzi dzinongondobata chete munhu anenge munhu akabata mari iyoyo. Saka mashura atasangana nawo nhasi mukati memba anoshamisa. Hama dzangu, muzukuru amomoterwa nenyuchi. Saka ngatinzwei hurukuro yataita naamai vepamba apa pamwe chete nekuona kuti nyaya yacho yazopera sei. Thank you very much nekuramba muchi subscribe pano paTichCatch MTV patinenge tichikupai dzinopisa, dzinowaraidza, dzinosetsa, dzinoshamisa, zvese munozviwana pano. Thank you so much. Muri yeZimbabwe zuva ranhasi tiri kunzvimbo yatiri, kune chiitiko chaitika. Kune muzukuru anga akaba mari yambuya vake yange yakashayika mukati memba, yange ine nguva ichitsvagwa, but mbuya vakaedza kubvunza muzukuru wavo kuti hausi kuziva here kwakaenda mari iyi. Muzukuru akati hapana chaanoziva. Saka zvakadaro zuva ranhasi ndo kwatiri, ndo kune chiitiko chamuri kuona ichi. Muri yeZimbabwe inyuchi dziri kutenderera mukati memba, dziri kunzi dzaonekwa mushure mekunge kunze kwakuchena nevainya kushaya mari ndo vaona nyuchi idzi dzapinda mukati memba inovata muzukuru wavo, anova iye akambobvunzwa nhau yemari iyi akairamba kuti hausiri here wakatora mari, akati handisiri. Saka ndo nhau iyi yatinayo pano yamuri kuona iyi kumhuri yeZimbabwe. Nyuchi dzamuri kuona dzese idzo dziri kutenderera magumbeze, inyuchi dzamuri kuona idzo mhuri yeZimbabwe. Chiitiko chiri kuitika ichochi zuva ranhasi kunzvimbo yatiri. Hameno mungatiudze kuti mai chii chaitika kuti musangane nechiitiko chakadai? Zvafamba sei, tiudzei mai. Zvakaoma muri Zimbabwe zvandaona pano. Ndakashaya mari yangu. Topanzwa. Ndikabva ndafonera murume wangu ndikati baba ndashaya mari, zvikazi bvunzai vana mugere navo. Vandabvunza vana vangu, ndogara nevana vangu avo nemuzukuru wangu iyeye. Muzukuru akaramba kweshondo rese ndichimubvunza achingoti handisi kuziva. Murume wangu akati after a week, murume akati aiwa iwewe kune paYouTube nepaFacebook page pandakatarisa pana sekuru varipo vanogara kuZimuri Park, enda ikoko unovataura navo. Ndikati ndoita sei? Zvikanzi rega ndikupe nhamba, vavandipa nhamba pandafona. Ndaenda kwasekuru kuye, sekuru vakati aiwa ini chaita zvandichaita, kana paine munhu akaba iwo uchiti asi mumba mako vana vese vari kuramba, pane zvichaitika. Zvisinei mhuri yeZimbabwe, ndakarara usiku around zvekuma4 AM ndazwa mumba muchiita mheremhere, muzukuru wangu achideedzera achiti gogo ndini ndakaba mari yenyu, uyai muone zviri kuitika kuno. Inobva ndamhanya sezvo ndai ndisingazivi kuti chii chiri kuitika. Kusvika mumba makazara nyuchi sezvamuri kuona, izvezvi zvakamomoterwa nenyuchi. Ari kungoti mari gogo ndindakatora ndo zvakaitika mhuri yeZimbabwe. Ndiri kutoshamisika nechiitiko ichi. Kunyange mwana wangu hatimbomuna kana mufaro, asi sekuru vakati chiitiko ichi chinoitika kune munhu akaba chete. Saka vana vangu vari kutya zvavo, bva ndikuti musatye nekuti chiitiko chakati chaitikira kune munhu akaba chete. Saka mama magara naye nguva yakadii murume? Ndatoradza
mureza akabva kumusha uko achiuya achibatsira basa pano saka zvakutondinetsawo nekuti ndinotumirwa mari zhinji nengoma ende anotoiziva mari yangu nhai muzukuru chii muzukuru ndinokutadzirei pano mfunge munhu iyetomubatsira zvisingaiti mhuri yezimbabwe ndo zviri kuitika kuno kwatiri. Muzukuru amuri kuona uyu ari kunzi akatora pfuma yambuya ava yavanga vakatumirwa nemurume wavo mushure mekunge vachinzi vabhadhire stand. Mari inoita iyo 9,000 ndo mari yanga akatora. Saka mari yacho panguva yanga achichema maiona here pfuma yenyu? Asati ndaiona mari yacho. Akungoti mari ndinaibhadhara izvezvi zvaasi kutaura. Tiri pai. Vanogara naye ati mari anayo here mari? Saka iwe sekuru mambotira kutaura navo here kuti ndozvaitika kuno kuvati kudii sekuru? Vakakugadzirira zvinhu izvi? Sekuru ndataura navo vakati endai iko kwazikurumira. Saka ine nditya kutopinda sezvo nyuzi dzaiti dzanga dzakawandisa sezvazviri dzanga dzakazara pane izvezvi ndiri kumomotera iye tichienda panai. Pane vanhu vakomana vanorara naye hanzi mari yacho iri pai. Zvakanaka, zvakaoma mhuri yezimbabwe ndizvanga zvichiitika kuno kwatiri zuva ranhasi. Chiitiko chaitika ichi, chiitiko chaitika, chiitiko chatasangana nacho panzvimbo yatiri, zviitiko zvinoshamisa, vanhu vazhinji vashamisika nazvo. Mhuri yacho yashungurudzwa ndiye muri kuona yange akatorwa pfuma nemunhu wavanga vachichengeta, vanga vachigara naye pamba. Tiri kuti kumhuri yezimbabwe ngaisiye zvakadai.